Nyika yeSouth Africa yaihwanisa large yaiva ichisvorwa ichinzi vanotumira vakomana vanoisa runyararo kunyika yeDRC vasina kana experience yehondo, vasina kana zvavanoziva, vasina kana equipment. Saka namashoko anova achifumurwa nevakomana vana EFF leader avo vana Malema panapa panoti pasubscribe like turn the bell like panapa pamudamirwa muchinzi checkpoint. South African soldiers were killed at their own base. In a video below shows a South African soldier, one of them trying to install a surrender flag signal with no helmet to protect himself. This is not good. How can you deploy other people's children to war like that? Nedamir Achiti, 9 South African soldiers who were deployed in DRC with no ammunition and other essential, killed by M23 rebels. According to AFF leader Julius Malema, South African government deployed untrained and unarmed people against the company that got a tender to supply them with weapons didn't do the job. Malema is calling for the withdrawal of South African soldiers from DRC because the country cannot deploy untrained and unarmed children of other families to go and die in Congo by doing what we were exposed as a country. Tomashwana waitoko pana Julius Malema chitayo vakomana vari kuonekwa muvidhio havana kana mahelmet, varatidza kuti vatiri vafana vechidiki. Vakomana vaisaratidza kuti avo they are not well trained, havana kana ammunition and equipment. Vanoonekwa aiva vachinzi ndo vari kuenda kuCongo kuti vanoisa peacekeeping ikoko. Mashoko atiri kuona kuti aiwa South Africa yainyatsa kuzvidzikisira ende yabva yanyatsa kudzikisira capability yayo pamwechete neSouthern African Development Community. Mashoko anobuda panapa achiexposewa vanyatsa kuona kuti aiwa mismanagement iri kuitwa panguva ino inotonyadzisa kuti vanogona kutora some other members of the family kuti vangonourayawo zvavo kuti vangonofa aiwa kuDRC. Tudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Nangoma section medu, sana subscribe like, turn on the bell icon.